Saka bhazi rekutanga rakauya ndiripo pabus stop ndichibva ndarimisa ribva raramba kumira. Pachibva pambodarika imwe kombi apa time dzinge dzashata ipapapo kwakuenda kwakuita kundosvibira svibira zvekuti ukaona munhu ari kuku unogona kutadza kumuziva kuti munhu uyo ndiani kunze kwakutosviba. Saka kunze kwakasviba ndiripo pa pabus stop ipapo pakibva pazouya rimwe bhazi bhazi ringe rikurova music rakabatidzwa malight mukati eh, pachristmas pasi ipo paya paya right takatarisa road inoenda kupenalonga kudai bhazi ribva ramira paya zvikanzi uri kuenda kupi mukomana ndikati tiri kuperera mutauni chaimo chaimo zvikanzi pinda tiende bva ndapinda bhazi bva ndatogarawo pasiti zvakanaka sevamwe nguva rimo Amusic iri kurohwa malight enge akabaka saka tati fambe fambe tati kwidze kwidze makata epachristmas pasi paya paya malight achibva adzimwa achibva abatidzwa futi tati tati fambe fambe takusvika pamatengi paiva pekuti tinenge takuona view yemutare kuti iyo mutare iyo hamina kuti chii chakangoitawo kuti ndinge ucheukewo kumashure so ndichibva ndacheuka kumashure kudai kutarisa vangu vari kumashure handione kutori nevanhu zveshuwa ndichibva ndatarisa driver because ndenge ndakagara padhuze nepakada kuti driver inge anenge andichi pamberi mbichana bva ndatarisa pana driver kudai bva ndaona driver bvafomora musoro wake achibva auisa padashboard pa, pa kudai vatora kakamu kudai vatotanga kutokama chi musoro wake pa apa ari kudriver ichibva zvandinetsa manje ndikati chii chiri kumboitika muno ndiona adzosera futi musoro uya abata futi steering akuenda nebhazi saka time yandakati nditarisewo ari ari pasaidi pangu ndione kuti ari kuzvionawo here zvandiri kuona izvi ndichiti cheo kudai so enge ari pasaidi pangu so achibva abvomora abva abvisa ziso kudai kuti pam ari bva kuti bva aridzosera ndikati ha zvinhu izvi zviri kufamba sei izvi ndichitarisa so kumashure so kuti ndione kuti wari kuzvionawo here zvandiri kuona enge ari pamashure pangu kudai bva ndaona vhavhu kubva avhura dumbu kudai so kuvhura dumbu kuti ngekuna zvimwe zvimaropa zviropa zvingingi mapapu mudumbu ndikati my god nyaya iri panapa yakaoma saka teme ndakati ndivhunduke kuti nditi ah! ndiona hapana kwandaenda ndiripo pabus stop paya paya penenge ndingori unoziva zvakandinetsa ndikati a ah, panapa hapachatombodi kuti nditombomire pano pabus stop bva ndatena neroad inoenda kupenharonga yaya ndichida kungoti step one two bva ndaona zimunhu rirefu refu ringe rakareba kukwira mudenga kudai risina kwarakagumira ah, ndikati panapa patotsvuka manje ndakamhanya ndofunga eh, 2 3 4 kilometers ndakananga nekupenharonga kuya kuya ai saka zimunhu riya chinhu chiya chandakaona chinge chakareba chiya chiya hachina kumhanya manje chakangokotama chete kudai kubva chauya kubva chasvika kundibata munzeve zvikanzi hallo.